Tinokuchingamidzai zvakare kuzvongwa zvenyu Bible pfupiso. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Nhasi tiri pachitsauko 137 chebhuku raMapisarema. Mukaona chitsauko chezuva ranhasi chitsauko chandingati chine stress man, chitsauko chisinganakidze. Apo Israel vari mukati meutapwa muBhabhiloni. Vanonzi nevakanga vavatapa, tikutaura maBhabhilonians, vanonzi mbotimbireiwo kanziyo dzamaimba kumusha kwenyu, tiridzireiwo zvamairidza muri kumusha. Ivo vanoti takaturika mbira dzedu pamikona chando, ndokubva tatanga kuchema tichifunga Zioni. Ivo votivinga tiri parwizi. Munoziva kuti Bhabhiloni inzvimbo yakanga ine nzizi dzakawanda. Rwizi gumwe gune mukurumbira ndiko rwizi Euphrates. Saka vanoti takaturika mbira dzedu pamikona chando, miti iyoyo. Ndokubva vaya kwatiri vakatimbirewo rwiyo, tikabva tati tinoimba seiko nziyo tiri mukati meutapwa? How can we sing songs of Zion tiri mukati meutapwa? Let me talk to someone this morning. Zvinogoneka here kuti uimbe rwiyo rweZioni mubhawa? Zvinofamba sei kuti uimbe rwiyo rwokuentertaina vanhu? VaIsraeri vanoti isu nziyo dzedu hadzisi dzeentertainment, inziyo dzerwendo, inziyo dzekudzikinurwa naMwari. Tinoimba sei tiri muno? Zvinofamba sei kuti imise gurupu mukoko munoimba kubhawa nekuimbira vanhu vari kuita rari yemusangano? Zvinofamba sei? Imi muri vana veumambo, muri vaimbi venziyo dzeZioni, munoimba seiko nziyo dzenyu kunyange muchidzimba dziri dzaMwari? Munodzimba seiko vanhu vachisvutafola dzavo vachitamba mitambiro yavo yenyika? Vanoti hatingaimbi, chatingangoita kuchema, tafunga Zioni. But ndinofara vachiti Mwari wedu haasi kuzonyarara. Edom icharangwa naJehovha. Mwari uchamira nesu. Rega nditi pamangwanani ano, kana taronga zvekuimba vanhu vaMwari, ngatiregei kuimba zvekuentertaina vanhu. Noziva ndodambudzika nezvinonzi makonzati mazuva ano nemayuthi edu. Unoona kavari kumakonzati noise inenge iriko kushiringa senge munhu abatwa nedhimoni. Ndikubvunza kuti muri kuimbira ani izvozvo izvo? Muri kuimbira Mwari here kana kuti muri kuimbira kuti vanhu vanakirwe? Haisi nguva yekunakidzana ino, haisi nguva yemaemotions yenyama, inguva yekubvisa vanhu mukati mechitema. Shoko raMwari rinotidzidzisa panapa kuti hatiimbi tiri mukati metsvina. Ndobvunza kuti uri kuimba mukwaya, but uyu ari kuimba soprano nete, iwe uchiimba bhesikobvu, muri kudanana. Uchidana nemukadzi womunhu, munoimba seiko muri pachitema? This is my question. Are you comfortable muchipractiza nemunhu ari kubira Mwari zvegumi nezvipo? What kind of singing is that? Vakomana vekuIsraeri vakati dzedu nziyo dzinoimbwa tiri paZioni, dzinoimbwa tiri patemberi yaMwari, nokuti inziyo dzerwendo. Mangwanani ano ndiri kushuvira kuti wewe neni tiimbe rwiyo tine maoko akachena, chikudza Mwari kuti Mwari matibvisa mukati mechitema, uye kunyange tiri mukati menyika yeBhabhiloni. But one day kana wamandiyarira muchatiburitsa muno toimba rwiyo, kwete rwiyo bedzi but rwaMozisi. Why Moses mutemo waMwari? Negwayana, why gwayana? Nokuti Jesu ndiye akatifira pamuchinjikwa. Kana una matoko pamangwanani kuti Mwari tibatsirewo. Ndandiri umwe vamwe vanoimbira zvokunakirwa madlauzani, kuda kunakidzana, zvinziyo zvokuti vanhu vatambe. Haisi nguva yekutamba inoyi, tiri panguva iri serious. Pane vanhu vari kutofira muchitema as I speak, vanoda kudzikinurwa nenziyo idzodzo. Ngatiimbei nemwoyo yakapfava, nemwoyo yekuzviramba. Kana uchida kunamata, unoda kunamata neyo pamangwanani, maybe uri kuti pastor, imbonamatirewo vana, imbonamatirewo vana vangu, imbonamatirewo murume wangu, imbonamatirewo hama dzangu, namatirai chechi yedu. Kana toimba, tiimbe chiziva tinoimbira, kwete uzviimbira. Tsinze napo tichinamata tese. Shetomutendai mangwanani ano zvamatiitira. Aiwa, tinozviona kuti hazviimbike. Hatiimbiri kunakidza vanhu, but tinoimbira kuti isu tiponeswe, ivo vagoponeswa. Tibvisei muentertainment, bvisai vana vedu mukunakigwa, bvisai vana vedu mumakonzati, vazive kuti nyika yakuenda kunopetwa, vazive kuti imi mapadhuze nekudzoka. Tibatsirei Baba munyasha dzaIshe Jesu Kristu, nekuwadza nekomweya mutsvene zvinobva padyere tsvene shaMwari Baba, zvizoro pamusoro pedu tose kubva zvino dzamari nokusingaperi. Amen. Kana uchinabata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei, tosangana paitsauko chinotevera.